panapa pachikuru bisine utsapara kwatikamboita tikambovavimbisa kuti we are going to come back for madzimai ane vana nemamadzimai akasina vanovavhizitira mainmates asina kana hama inovaona and I'm very grateful kuti vati pandakataura zvinhu zvipa social media pane vari kuuya vachishanya vachiona bheti I'm also happy that there is a lawyer now akufambira nyaya aida you know zvandibata because I didn't know kuti zvichawana exposure yakadai and zvichabata mweya vakawanda those who are visiting tip on my behalf thank you very much so as a foundation takawanawo macontributions from different companies different individuals vakati pane kunga muri kuona zvinhu zviri kuuya goods worth thousands of dollars because vanhu vangu vachingounza zviri mirwi mapads I don't think pane chisipo panapa zvakawandisa I can't mention pane mumwe atotenga prema inodhura anonzi tando atenga prema ndofunga it's worth 2000 yekuti pemwe mudzimai wavakaona pa live angane pamuviri nepreparation saka I'm just so grateful to you my fans because every time I say something you are quick to act mwari ngakutsve zvakanaka as a foundation tikunzwa kudada nemi because makabva marakidza kuti together we can do it and together for good so this mission is not going to end here we are going to be touring around all prisons tichibatsira the next project we are going to be endeavoring tichiite ndeyekumeo varume vashoma vanoenda kunoonawo varume tinoziva kuti variko varume vasina chavakatadza varume vari kutambura vari mukati memajeri ndosaka even musongo same praise yakaimba kuti rangarirai nevari mumajeri vari mutorongo vasina mhaka vanhu ivavo ndo vatiri kufambira hatisi kufambira kupromota mhondi nembavha whatever tikufambira avo vakabatikana avo vamwane mhosva dzekuti hatingadzikaunda kuti vangagare muno avo vasina anovaona avo vakarambwa nevarume vari kuzvarira mumajeri vari ku vane mimba vari mumajeri ndovati kufambira tikani this is going worldwide tongoti muzimbabwe muno muzimbabwe in our nation ndo zvatenge chita as a foundation tenge tifambira zvakare ana mai vari kunze vari kutambudzika nerashirikadzi mafootball team evana maofans ndo zvatenge chita as a foundation so I'm just here to appreciate each and everybody who contributed towards this initiative tiri ipapo zvakare tabva tati tinombosuwa nyama kazvedu kana tiri mujeri saka tabva tatenguwo mbudzi dzatataiwa ngadziva dzavhiwe vadye nesadza nhasi hatina kuya nechikenini tati toda kuti hazve sadza chairo rinovaka mbiri rine mbudzi saka tavatengerawo mbudzi nhatu dzekuti vakwanisewo kuti vadye zuva ranhasi vachifara also Bruno Furnitures my son I'm so proud of him ari musama matres une mainmates vavazhinji vacho vanorora pasi saka taiwa toda kuti vanhu vese vaenza varare pamameti saka ari kuunza mametresi zaari kugadzira sebruno also my boss topsnash ari pano asapulaiwa imwe transport yauya ataura kuti ndauya kuti ndinzwe kuti mamwe magrievances ndo vamwe vevemakampani achanga achitibatsira neinitiative because ndega handigoni